Ini ndiri kudawo kureurura zvose nekutsvaga help. Ini ndakabira vamwe amai 20,000 rands yavo kusoshangani, asi ndazosangana neurwere hwekuti handizivi kuti ndingarapika sei. Zvakaitika ndezvekuti ndakasvikira mumaoko ehama yangu kusoshangani, saka ndakazotanga kugarawo ndega pamba pandakawana. Imba iyi paiva nemukuku, midhadhadha, saka inini ndakagara ndiri munhu asingakwanisi kuti usiku ndinozvibatsira muchigaba, ndinotobuda panze ndorasa mvura. Saka one night ndakabuda panze semazuva ose. Ndakati ndichirasa mvura kudaro, ndikabva ndanzwa noise kuseri kwemba. Ndakapota kuseri ndichinyahwaira, wanike vamwe mai vachichera padhuze nepavaisukira ndiro dzavo. Ini ndikati zvimwe kuda mushonga. Ndakaenda kubasa ndikazodzoka palunch ndikafukunura. Ndakafukunura kudaro ndikaona plastic reShoprite. Ndakadhokonya nechimuti ndichiti kuda mushonga, wanike yaiva mari. Ndakapinda mumba ndikabva ndaverenga mari iya, ndikawana kuti yaiva 20,000 rands minus 100 rands yandaive ndabvarura pandaidhokonya ipapo. Ndakatora mari iya ndikasiya ndatsvaira ndokudzokera kubasa, ndikanoviga mari kubasa. Usiku ndakasvika vanhu vakazara payadhi, mai vaya vachidirwa mvura nekuti vaitadza kana kuita chinhu. Vaingomuka vachifenda. After mari yatsvagwa ikashayikwa, ndakazongobva munzvimbo mari iya ndikaishandisa. Makore akafamba, asi ndakazotanga kunzwa maungira munzeve dzangu. Kubva ipapo imwe nzeve iri kutovhara zvishoma nezvishoma. Munzeve iyoyo ndinoita sekunge makazara mvura, asi imwe yacho haina problem. Dambudziko guru randiunzawo pano nderekuti kana kushanda handichakwanisi. Ndinomuka ndichibandiwa mumajoints emumaoko, zvekuti kana ndikabata chinhu chinongodonha chega. Ndiri kutsvagawo rubatsiro hama dzangu. Kana kuine vemachechi vangandibatsira, please ndibatsirewo nekuti ndaomerwa nekurarama. Ndichafollowa comment section ndichiteerera macomments enyu kuti pane vangakwanisa kundibatsirawo here hama dzangu.